Marikuda Gloria, Timire Nemo Paravita, Aneme Norira, Yanga Dotizita, Marikuda Gloria, Timire Nemo Paravita. Father God, I pray as I bring the community of Sodom to you. Baba, ndimi makandituma muna ino nzvimbo. Ndinoziva kuti hakusi kugona kwangu Baba. Ndiri ndega ndaimbofana kakwanisa kakuzvigona. Asi Baba, ndimi makaita kuti ndinge ndiri pano. Saka ndinongoisa vana vese vemuSodom pamberi penyu Baba. Sematungamirira makaita Jona Baba achienda kuNinevha. Ndinokumbira kuti munditungamirirewo murwendo rwandiri kufamba urwu. Father, I pray in your name. Amen. Amen. Kokonga kuine munhu kumashure kwangu nai. Hevoi, makadizve? Mushawe man of God, tiri kuitirwa nyasha, muri sewo imimi. No, the Lord is living with us. Zviri kuita. Nyasha dzaMwari kandidzo dzinotisvitsa kapatiri ipapapa. Aiwa, hatingashore. Garazviye takamboonana here. Fesi yenyu nyika iri kundiitira itsvai. No, handifunge kuti makambondiona mufundisi. Ndakatamawo kunzvimbo yandaigara ndichiuya kuno, saka ndatongoti regai ndimbofamba hangu ndichitsvaga pandingawani chechi. Saka nangoti ndichibuda muraini randinogara pasi irapo, ndikabva ndatoona chechi ineyi. Wow, inga Mwari vane simba nhaimi. Saka matongosangana neimba yaMwari yamanga musingatombozivi kuti iripo nhai. Aiwa, welcome to Sodom, my sister in faith. My name is Pastor Thanks Kanengo, but some of the congregants call me Pastor Reg. Aiwa, zvakanaka Pastor. Ndafara nekuzivai ndoityawo Sister Black Days. Ndakauyawo just last week. Ndaimbogara kugorogoto kusaka ndichangotamawo. Sister ezini? Hongu mufundisi ndiri sister. Handina hangu muri saka ndiri sister. Ndaona mashamisika kuti munhu ati kureiseni kudai ndazoita sister sei. Asi munongozivawo mufundisi life happens. Yeah, I know. Tichadzikurukura hedu nekufamba kwenguva. Apa manje mapotsana neshokoka. Masvika sevhisi yedu yanhasi ichangopera. Ndosaka kamaona vatenderi vachangobva kuparara manje. But it's fine. Tokwanisa hedu kungonamata tiri pamwe chete Mwari vachitiitira zvakanaka. Kana manga musiri kumhanya zvenyu. Kwete handisi kumbomhanya ini. Tokwanisa hedu kunamata haisi problem. Aiwa, that's good. Let's pray. Asi mufundisi, tisati tatanga kunamata ndandichikumbira kubvunza chimwe chinhu. Hongu Sister Plagi, munokwanisa kubvunza yenyu anything. Ino imba yaMwari haina chinonzi ichi hachiite, ichi chinoita. Mwari vakatotaura kamubhuku rawo raRevelations kakuti nyangwe matambudziko enyu akakura sei, Mwari vachamatora vomapeta kumaita madoko. You can ask Sister Plagi. Okay. Saka muchechi muno mufundisi mune vanhu vane rudo rwechokwadi here, nekuti vanhu vazara mumachechi kunzoku vazara nemweya wekudzikisirana. Vanhu yavo vari judgmental zvakanyanyisa zvokuti vanokwanisa kutondisarudza vachindishora. Ndizvo zvinhu zvandinotya chete izvozvo. Sister Plagi, izvozvo chete here? Let me tell you something. Ndichitanga kupinda muno muSodom, maive nevanhu vakawanda vanga vasingatende muna Jesu Kristu. But through my teachings, I can see a whole lot of change. Just come next Sunday, you will see for yourself. Okay, zvakanaka mufundisi, ngatinamatei hedu. Baba, tinouya zvakare kwamuri. My boy muno muyembe, kuziyama nditengera garido, tengera. My boy muno muyembe, kuziyama nditengera garido, tengera garido. Garido kanoperera patauro. Garido, tengera garido. Garido kanoperera patauro. My boy muno muyembe. Iwo shomore, ndoramba zokuramba chidzokora chinhu chibodzi nini. Wazwaka, ndakuti chinokurongedza mabhanza aya. Ndakunye baba here nini kuti tora mabhanza aya oyarongedze musherufu ayeni. Ndicharongedza dedi. Dedza mbani iye? Inga ndati ndicharongedza wani dedi. Iwe, dedi kutodini. Ndakafa shere nino nditi kwai dedi. Ita baba kana kuti abambo zvedisu. Dedi. Kwema ngotadza kurongedza megera mana. Handakaneta ini. Wakaneta todini. Kana ndamudzuka neni taura shamwari. Notobva makuseni papa wakanofuna mwara nenge chimbuya chinoroya. Kana peno zvokuda kutaura neni, gara wandinyepa shamwari. Wazwa? Mama uri kuyarini dedi. Ndazviziva hangu kuti ndozvawakafutumwarira. Haiwawo, chirume chikuru chese singanyareba kufutumwarira amai. Unopengerewo shomore. Kubva pakenda nyoko wako pamba panapa. Pane chokusaya here.
Hadhedhi, ndikuda mhodza inini. Zvimwe zvezvamukutaura izvoka nandihasabazviona nii. Ndikuda mhodza adzoke panapa. Tetekera ndikunyepa Shomori. Iwe uri mwana mudiki fana ungamuzvizwise pazvinonetsana vanhu vakuru. Icho unofanira kundoziva ndochokuti name wakoka takazondoona zvakakodzera kuti taziya kwache. Chete that's all. Chamakanyonetsana tacho unotazotaura mwachiko naidhedha. Itoti mhodza vadzokewo. Neamana. Anyo wako ndichodabo Shomori. Full stop. Ndatopedza newe so. Ndakura mabhanza emakastoma asati atanga kuuya apa. Handidi. Ndokupunzumura manje wakada kunditira mapo. Hadhedhi ndakutanga rangu mabhanza achona. Because munogona kuzondishinga. But chimira ndikulaine something. Kana makanisa mhodza wangu kuti ndizarumisa mataktiki enyu panapa. Mukuzvinyebera mukuru wangu. Nangoti tingarenda kuimbirai. Mitakitiki yokutodini. Asi mufungoti handisiziva kuti makanisa mhodza wangu kuti ndizosara muchirwara mumwe mukadzi here dhedza. Handisiri mwana mudiki inini. Ndine 15 years ndakutoshandira 16. Nzwama. Ukuzvibaya kupi zvese zvokureketa izvozvo Shomori. Ndozviketa. Hati meida kuti mhodza yaite mumwe mwana here vachiramba. Mukabva maroresa mabude. Manje yekujeni ukodhedzaka kunoti mhodza. Nangoti garenda kuimbirai maiziya. Kana muchazoita muchaita chirenga kayei. Muchanaisa make sure kuti ninika handifei ndakazviziva. Bosi ndakazviziva dhedzaka pane mhanya munhu. Ndonatsonoya nerori rese Gidhoni. Rakazara jecha maiziya. Ndobva ndazvikupira. Heniyo shamwari. Chero zvafunga izvozvo ndizvozvo. Kana usingade kutakura mabhanzi yorekera nditakure ndega. Ndiripo zvaira ndichitakuriwa mabhanzi neyoba zvangini. Nyongono yako ibva ipapo. My boy muno muyembe kuziya manditengera karido. My boy muno muyembe kuziya manditengera karido. Karido tengera karido. Karido kanoperera patauro. Sister Plucky, thank you very much. Munoziva kuti ndanzwa spirit yangu ichisebera pedyo naMwari kudai so. Nguva dzanga muchimba dziye. Kanonzi chika songa maimba kai sister. Mufundisi ndinoenda kutonyareni ko kana wabuda muspirit unenge wakusatoziva zvawanga uchiita. Saka mufundisi tell me pakati pemazuva do you go to work kana kuti munongogara henyu muri pakereke panapa? Okay, ndoti chigo. Okay, actually I'm a headmaster by profession. Ndisati ndauya kunoko kugomora kunoko. Ndakange nditori headmaster kaa pachikoro chaive kuBethlehem uko. Ndakazongoona hongu zvakanaka kuti ndisiye basa renyama iri kuti ndinyatsokwanisa kunge ndichiwana nguva yakakwana yekuparidza mashoko akanaka aMwari. Saka nguva ine zvangu ndinongoita hangu zvekereke izvozvizvi. Aiwa, zvakanaka munhu waMwari. Nangoti ndigare ndaziva kane kuti bhaibheri shoko raMwari rakagara rataura kare kuti vaprisi vaigara mutemberi vaifanira kuzopiwa chogumi kuti vawane kurarama. Saka tinenge takungoti patawanawo ipapo touya napo kuti mukwanise kubatsirikana. Ko Sister Bridget muri pano? How are you? Ndikukwaziseka. No, don't worry. Ndandisinoziva hangu kuti mune kambani. Let me go ndatodisturb. Kwete hapana chamadisturba Sister Bridget. Munozowani kuti munhu wese anogamuchirika. Shikai. This is Sister Plaxedesika. Vanyowanika munzvimbo ino yeSodhoma. Vatongosvikawo muchechi muno mumaminutes mashoma adarika. Tikabva taita interface tose. Sister Plucky, vanoitwa Sister Bridget, tinobata tese panapa. Nice to meet you, Sister Bridget. Nice to meet you too. Meta basa ino akanhengo ndisakura nemota kwameta uku. Munoziva zvakasiyana mhodza wangu nedhari yenika. Padeni papa achita kunonzi kumara maiziya. Mune moyo wakanaka wena wakanhengo. Zvishoma izvo. Iwe, baba wako wawasiya waudza kuti uri kuenda kupi? Ndangozoti ndichambobuda. Havana anotombodairawo. Problem inadhedhika. Ndekuti hatomborina nabasa neni. Nyangwe hatuna ndikuita zvinhu isingaite. Havanditarise. Vanonga chingoita yava vanonga vachingoita iyoyo. Ya, watogona. Mudhara wako hausi kufanira kutombomuudza kuti tambobuda out tese. Naika? Aizvi. Kwose ndisingafanire kuvaudza nevasibineti. Hati mina dhedhi wangu wemabest friends here. Saka zvakapendeka mbozva kuti tarowa mabude tine vasibineti. Chii chakashata ipapo? Mushomoni, uda munhu anoteerera handitika. Munhu chaiye anoteerera akaudzwa chinuka haafaniri kubvunza kuti why. Handiti kana kuti hausi kuda kuendeswa out kwachona togara tarika yedu. Ndakakudza kare handiti kuti kwatiri kuenda uku kauku da kusvika ndokusotera nyama yakagochwa doro pamwe chete nezvimoko. Hauzivi riwe inonzi dobenya iyeyo. Doro, baby, nyama. Madaro wakanhengo. Saka kana uchida kuitirwa manaisi neni, urita make sure kuti haudze vanhu kufamba kwatiri kuita teso. Ende zvekunzi Mr. Kanhengo izvo kwaizvo, handidi kuzvinzwa izvo kana tiri 2. Especially tikienda out kudai so. Ndiri CB kana kuti placebo out. Handitika? Okay, ndazvinzwa wakanhengo. Right. Tikabva ndatizve, handidi kunzwa kuti waudza munin'ina wangu Pastor Kanhengo kufamba kwatiri kuita kutese. Please. Yawopo pari clear ipapo. Alright kwacho. Ndazvinzwa uko placebo out. Yamana. Naye vakomana. Tiri kumboti kudiko inini panapa? Inzwa shamwari. Kana uri kuda kuti tizofamba tese sezvo taita nhasi izvi. Tiri kuda munhu ane hana achiteerera futi.
ndatidhidhi vako havaudzwi nezvemaraunds andiri kuita nevaya. Tanzwanana here ipapo? Waraiti kwacho ndazvinzwa. Saka majeta tinezenge tichichunaya. Yei, shashibo here. Wedense. Iwewe dhondwari, zvenguva ineika chako kudya mari chete. Handiti uchazinga kuchiona nekufamba kwetaimuka. Saka naiwewo shomoni. Tete wako vari sei havo mazuva ano? Tete Matsabide here. Eka, ndikurewe vavo. Asi une vamwe futi here? Ya vari bho zvavo. Vanonga vachirowa macross ningiriki navayo. Vachidai so hapana. Oh, vachirowa cross border nai. Hey, saka manje profit wanonyatsoita here akomana. Madhuri anoita mabhazi ekuzambia. Ntomokete muchibhaudu. Uona mamwe mazheta acho muradhanguwaka. Unofanira unanganisa wega weziya. Ini chanongoziya ndiri ndikaenda kutendo kwandakarowa kana ni Jululu weziya. Kana ndakarowa kana nekoko pinaka. Ndo anokana nakalaka weziya. Ndomboishinga. Saka hapana. Pamalevu aone vakatogwina zvekudaro. Handirwadziwe. Okay, I see. Ko uyu muzukuru wako uyu ari sei hake? Uye musaladi manje. Mamunzwa here priestera ndakarowa kufanzva kumuseda hanzi Mr. Akaningirikini. Sorry, Mr. Akamuchakutera. Sorry man, chibhaudu. Waramba kutongeswa nezvemuzukuru wako shuwa. Anyway, haisi problem. Ngatichinje nyaya yako. Anyway, takutosvikawo kapacho patiri kuenda. Saka mufana wangu, ndokodhira nyama yechii kana tasvika ipapo? Mazana ndaapetaitingi. Nyama yekuramba kudzika mukuru wangu. Zvinotodii manje? Totenge edu kana machips ka? Maplain aya. Aiwa, ungazotadza kudyawo machips maplain. Sezvo ndisina appetite kudaisoka mukomo wangu. Mongo ndisiro kana 5 kg dzenguru yemeziya. Mama saka sausage kadiki ka 6 kg meziya. Mama wanditiro kana 11 marivive. Hapana ndirwadziwe. Jululu. Saka zimfana iri kufunga kuti chikafu chese ichi chinotengwa neweti nhai. Okay. Achaidzosa mari yangu chete ari kudya iyi. Ndombonzaniko ino? Ndakuperekedze Sister Bridget. Amishwaka panapa pagedhi pari right apa. Ndikazopinda mukati ka. Ndozoonekwa panapa namama wanyu. Ndokuna kurowa zvikashaya basi. Kana. Mama havamborowe munhu ava. In fact, vanotokufarira zvisingaite mufundisi. Hanziwo Semonzi so powerful. Shuwa here. Aiwa, tinotenda. Ndinotenda simba raMwari kandiro rinonditumaka. Handiti munoziva kuti zvese zvandinoparidza inini harisi simba rangu kana pfungwa dzangu, asi kuti ndiye wacho ari kumusoro kudenga akandituma. Sure. Saka how are things at home? Handiti munovhaira here? Kwete Sister Bridget. Ainoka kuti takambenge tawirirana kuti tofanira kuenda out tombona wafurwa nemhepo. But manje maprayers akazodzoka awandisa manje. Kana muchanyatsorangariraka ndopakaitika tsaona yeye yakaitikira paSodhoma bridge apo. Saka vanhu vakanga vakuwaraka vakanga vakawandisa. Saka ndaitoenda everyday kuchipatara ndichinoanamatira. Anyway, aisinyaya. Toita another plan. Okay, Pastor. Saka besides zvekuma pastor, please tell me more about yourself. Tricky. Okay. Nyama yangu inini ndakairamba kare Sister Bridget. Saka zvichireva izvo kuti ndakuraramira kufadza iye akandituma. Zvisine hazvo ka. Ngatichiparadzane hedu ka. Muzokwanisa kusvika muchibika. Saka makutoenda? Hongu. Panga paine zvimwe here Sister Bridget. I see. Munenge musiri kufara kaini? Handisi kufara kana kawana. Okay, Sister Bridget. I know the reason. All right. Ngatibatane maoko edu. Sure here. Batai. Praise the Lord. Ngatibatane edu maoko edu. Tokata musauso wedu. Tonamata kuti pese patichange tiri tese. Tinge tichitungamirwa naMweya Mutsvene. So, let's pray Sister Bridget. Ndabva ndarangarira naimi. Ndanzi namama ndizogadzika mazondo. I have to go mufundisi. Bye bye. Varume soka. Chichirikiteko chishangwe chingwa dzino varume. Hanyasi ndochiuraya chete chimwana ichi. Choda kutora nestress here nino varume. Kubvepo chaenda pepe nanyasi unowu. Ndikanofonera Matsabidi ndizwa. Haro. Iwe. Hakuna ndiradza zvisingapereba. Imari yangu ndiyoba wafona wazwa. Ndindafona saditire mapweba. Enekwe ndorove basa nazvo ba. Tetekera Matsabidi. Choshoma chambosvika ikwe here naiwe. Chiri beba. Alright. Rikadono ndotodini. Vrado. Hamuna nzenzero mbomu. Wakandesa modza vangu ka kuti usarashirwa muriwo panapa. Basi ndozvidera roresere jecha weziya. Ndiwane Gideon akazara majecha mugengo wangu. Ndakuzvidira. Kana pene venzira wakavharire momo ka. Ngarwe mabude fast. Mukutaseko ma elders.
ndinoni oshazo kwakatsukuna bosi Mabude. Guys, thanks for your continued support. Tokokumbira guys murambe muchitsigira tiri kusubscribe ku YouTube channel yedu. Ukangobaya button rakani chete unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors Mezia, Komagumbo Butchery, and Ayuglenora Ape Specimen Shops. Munotenga Komagumbo guys. Mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama Komagumbo nangomsiri mu Zimbabwe. Just in boxes for more information. Tokumbirisawo guys, mujoin membership pa YouTube channel yedu. Munokosa join membership yedu for as little as $4 per month. That way mune support isusu PSTV entertainment zvokutodaro. Chasinge tigasira ma special videos anoonekwa nemembers yedu ku YouTube chete. Ku Facebook. Tokumbirisawo guys. Please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo. Yesaya makaipa timu rangu. Neamana.